Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti happy Mother's Day to all the mothers out there. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Mukoma, mukoma, makadii, makadii? Ini hangu ndinofara, ndinofara. Ini hangu ndauya nedambudziko rangu, ndokumbirawo kuti muzodzikisa volume, muzodzikisa voice rangu, mudzimewo voice rangu iri, murivanze. Mukoma Nash, ndine dambudziko. Dambudziko guru randisvitsa pano idambudziko rembereko. So dambudziko rembereko iri, ndava nemakore anoita 9 and half, 9 and half nemurume pasina mwana. So ndakuda kutopinda mugore rechi10 ndisina mwana. Saka ndinodawo kungokumbirawo pano ndechekuti ndokumbirawo munhu anotibatsira. Handina hangu zvakawanda, mukoma. Ndiri munhu uya wekutoti nditotaura sezvizvisoka, ndinotonzwa kupera simba chaiyo. Ndinototadza kuziva kuti upenyu hwangu hunofamba sei. Asiwo kwandinofambawo ndinongoudzwa kuti pane chivanhu, une mudzimu. Saka zvaune mudzimu, mudzimu unoda kusvitswa. Asi mudzimu uyu kuti ukwanisike kuti usvitswe, hunge zvinhu zvafamba zvakanaka. Asi dambudziko manje randinaro nderekuti kumusha kwangu kwandinoberekwa, kana kungava kwana mai vangu chaiko, angova matongo, mukoma Nashe. Murume handina, asi ndinaye wandogara naye muno muJoni. Kundizive zvichaperera muno here, kana kuti zvichaenda mberi, anoziva ndiMwari. Asi nehangu nemwoyo wangu, imba yangu ndinoida. Asi dambudziko ravapo, mukoma Nashe, kutambura kwakanyanyisa. Hama dzangu, vana mukoma chaivo, vanova ivo vakasigwa musha, vakangosiwawo vari vana vadoko. Vakasiwa kuda vari kuma15 to 16 years, vanga vachiri vanana, nekuti vanga vasati vatombotozivawo nezveupenyu. Vose vanavo vakazongosimuka, unobva vatoendawo kumabasa avo. Saka tati nemukoma wedu muhombewo handi akazongoparadza paradza upfuma yevabereki. Vabereki vakangasiyawo pfuma, vakatosiyawo mombe dzaitosvikawo kuma7 mudanga, asi zvese zvakaparara, dzaitodarika, asi zvese zvakaparara izvozvo nekuda kwavakuru vedu. Asi zvisinei hazvo, kufiwa ndokwakunyanya, kufiwa kwanyanyisa mumusha medu, mudzinza medu, mumusha mamai vangu chaimo. Ine hangu ndo chinhu chandiri kurwira. Kunyange neni nhasi uno ndogona kungomuka chinzi ndakati ti ndakafa, hazvizikamwe, anotozivawo ndiMwari. Saka ndikauyawo pamwe pano, ndokwanisa kuwana vanhu vaMwari vakakwanisawo kutibatsira, nokuti dambudziko tichifamba naro, tichindawo kune vanonzwawo vanzwi mweya, maprofita, anongotaura kuti chivanhu ndo chiri pamuri, ndo chiri kutadzisa kuti mubate mwana, ndo chiri kutadzisazve kuti vamwe vasaitawo mari, ndo chiri kutadzisazve futi zvekuti vanhu vaparare, vafe, nekuti pava neungwaru hwekuramba chivanhu chenyu nokuda kunamata. Asi dai matanga magadzirisa chivanhu. Asi zvino manje problem yavapo ndeyekuti Pane mhepowo dzinenge dzichingotumirwawo nevanhuwo kuti tizowiriranawo nehama dzangu nevana vamai vangu kuti tibatanidze musoro tisi pamwe chete, tionesane kuti dambudziko rinokwanisa kutiparadza, endezve rikasara rikashungurudza vana vedu. Saka kuti tise musorowo pamwe chetewo, sekuti ivo vanenge vatoriwo coveredwo nevarume, vanenge vari right, kunyange vachikonanawo nevarumewo, vanasisiwo nemadzi nevanin'inawo kana variko, vanenge vachingofungawo kuti chi madzikoma, vanenge vachingofungawo kuti a ah, uyu pamwe unoda kugadzirisa dambudziko rake. Asi manje vanenge vasingazivi kuti tichida kutogadzirisa nedambudziko ravo, nokuti naiwowo ndichidoonawo upenyu hwavo, ndotoona kuti vana mai vangu vanotambura nokuti musha havana, tose musha hatina, tigere nevana muno musango, asi musha hatina. Vamwe vose vakagara nevana muno musango, vana vari kumusha, vana vevana, vana vesisters, vemasisters angu ma one, touya toti brother imwe chete ndoirivo, ndo vari kumusha. Umwe wacho nawo unotorendawo mudhorobha chaimo, adorinawo musha nemurume. Isuwo kunowo tinongorentawo nevarume, tichingotenderera seizvozvi. Bhudiwo vamwewo vakaitawo vahombewo, ndo vakawo pamusha, asi vavaka vavakira kure nemushawo, ndo vatongototiwo ndo vari kumushawo. Kana tichindawo kumusha, vanovakawo, vavangotsvagawo stand yaunobva vavaka. Asi nyange vavaka seizvozvo, unodoona kutoti nyange ndikaenda kumusha kwachona, hongu ndichanosvika pamba pabhuti, asi bhuti vanongori neone room yavanovata ivo nemukadzi wavo. Kuda ndichasvika kumusha, ndoda kugara mwedzi wose, hapangazazizve futi zvinokuwirirana kunenge kuripo, nekuti unotongotoona toti kukakatiramwa kwachona kunenge kwakabva kure, isuwo tisati tavapo. Saka zvinova zvinhu zvinongonetsa, kunyange kwana maiguru vachona, nyange ukada kuedza kuda kuzama kuvatsanangura, unotoona kutoti auri kudotamba nenguva. Asi vanhu vandaitokwanisa kubatana navo vana vamai vangu, kuti a ah, muri kuiona sei dambudziko nematambudziko atiri kuona? Tarisai, vana venyu vari kurovogwa, vana vakomana vanorovogwa, vanasikana vanorovogwa mumusha, asi pfuma hadzidyiwi, dzinonodyiwa kwana vatezvara. Iwe wodoinda, ivo vana tsano votoinda ikoko, vodonosvika vorovoregwa vana vavo, mari dzotogwana navatezvara. Voti, ah, isusu hani tisita tichirera, nyange ma muchichengeta, asi tisita tichirera, tisita tigere nevana. Saka vanana chavanombodowana kana vangadobatirwa huku kana vaibva vabva ikoko. Vana sisi vanguwo ndizvozvo, hapanawo kana hwani unombodotiwo ndakadlawo mari yemwana wangu, hapana. Zvangofananawo neniwo pano pandiri pano, handisatiwo ndamborovogwa nemurume kuti atiwo ndakabvisigwawo ndirowo dzidosvitswamwa kuti nongai zvataisa mundiro izvi, havasati. Ini handisati, 8 years dzose ndangogara nemurume ndiri muno mujoni, handina kana chandiri kubudisa. Mari chaiyo chaiyo yekuti ndiinde kumusha ndinotoishayiwa, mari yekuti ndizviraramise pano, ndine kundotenga hembe kutauni sevamwe, ndodozvishayiwa. Ndotoita hembe dzokudonononga mubhero kana kuita hembe dzokudononongawo chaiko chaiko kumabhini nevamwe kuti ndiwane kupfeka, asi handina mwana. Saka hama dzanguwo, kana kuri kuti pane vamwe vanhu, e hangu e ndingakwanisa kusekesa, but nyaya yangu, kana kuri kuti pane vamwe vanhu vanodawo kubatsira, nokuti patinongofambawo tinongonzi ko a ah, nyaya iripo ndeyekuti chii, makarevererwa. Saka kuti zvinhu zvizofamba, zvinhu zvemudzimu zvizoti zvizosvika chichi, makamboreveregwa, nyaya dzinenge dzisina kumira zvakanaka. Ah, rotoseka napuse rugare mufunge, unotozvishayiwa. Ndachema pandiri panapa, ndaneta semunhu mukuru, asi ndinozvibata. Saka nongokumbira hangu kuti kana kune vanenge vachida kundibatsirawo, ndokumbira kuti mundibatsire, kuti inini ndatambura pano pandiri. Ndichangotevererawo, ndichaendawo ine hangu, ndoteverera YouTube, ndo yandoteverera. Facebook ndaimboiteverera kudhara, but kunezva handichashandisa hangu Facebook, saka ndingoshandisawo YouTube. Saka ndichangotevererawo kuYouTube ikoko, amwe ndogonawo kuzowana maadvice okubva kune vamwe. Veduwee ka ndatambura. Vana mai vangu chaivo chaivo vatoita zviya zvekudondifuratira. Ndotoita zvekudoketewa mumusha nevamwe vana kuda nyaya yekutoshayawo mwana. Ndadovawo nyangwe nyangwe ndikasvika pavari handisisina mufaro wandaimbova nawo kudhara wekuratidza kuti ndasvika pahama yangu. Iko zvinezvi zvangovawo zviya zvongoti ndongoona kuti wagara handina chii handina dhoo nokuti handina mwana. Ivo vose vane mwana vane vana. Ivo ndo vanotokwanisa kutotaura nyaya dzinotoshanda. Saka ndingokumbira hangu kune vanenge vachidini vanenge vachibatsira kuti kana muchigonawo kundibatsirawo kuti hama dzangu dzikwanisewo kufungawo neni tikwanisewo kubatira basa redu pamwe chete muchigonawo kundibatsira ipapo muchigonawo kundibatsirawo kuti ndiwanewo kutsvaga mari yekutiwo tikwanisewo kuti tidaridzewo dambudziko naivowo vakwanisewo kutsvaga mari tikwanisewo kudaridzawo dambudziko ratipindawo mumusha medu. Ndinoziva kuti vanhu vazhinji asi upenyu hwangu hwakandiomera nokuti pokusvikira ndopanondinetsa ndopandisina. Nyangwe izvi ndikafunga kuti ndoenda kuZimbabwe ndongofarawo kuti ndatsika ivhu rekumusha kwangu asi pokusvikira ndopandisina ndopanogwadza. Nana bhuti vachonazve futizve unotongotoona toti kuvakuru vachona ivo vanenge vachida kutomboedza vaimboedza kusvikira svikira pamba pacho mashoko acho haaperi ko kwandiriwo ini nokuti ndingoriwo mwana wamai vavo tangofanana saka ndazosvikawo nyangwe ndiri ini pamwe ndingokwanisa kungosvikawo futi zvikamira sei hazvo ende unondonyatsozviona kuti munhu unotozvigara muchione room chake ende munhu anotozvitambura neupenyu hwake ndikatumirwa mafoto ndinochema kuyeredza musodzi kudai mafoto evana mai vangu vese ndinochema nyangwe vari muno mujoni vanongotambura pavanovata chaipo chaipo ukasvika unogona kuzvibvunza kuti vava nemakore here vari muno mujoni kana kuti ko ini wachona Saka ndinongokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe veduwee vanhu vanobatsira ava havo nyange vachinzi vanodzosera go back to sender. Tinoziva kuti kana munhu ukaita go back to sender munhu anogwadziwa nezvaanenge achiita unodura ega. Kana munhu achinge adura ka munhu unosunungurwa nekubhadhara ndozvatinoziva. Kutiwo munhu iyeye anenge achindishungurudza nokuti inini handina chandiinacho munhu iyeye ndiye munhu anofanirwa kubhadhara nokuti munhu iyeye achiita zvinhu zvaanenge achiita anenge akatemba saka ndingokumbira hangu kuti mundiregerere hangu nokuseka kwandaita kutoseka zviya zvekutoona kutoti ndingaita sei ndiri kutambura saka ndokumbira hangu kana pane vanodawo kubatsira batsirai mweya wamwari Ndatenda hangu ini ndokumbirawo kuti muvigiridze voice rangu mukoma Nashe. Ndiri mukadzi ane 24 years ndatambura ndava ne 8 years ndisina murume ndisina mwana ndatambura hama dzangu. Mukoma Nashe rimwe dambudziko randanga ndasiirira ndinoita problem yekuti kana ndikawirirana nemunhu ndawanawo shamwari ah, totamba totambawo zvakatonakawo tichitora mwedzi mwedzi hauperi mugomanasha munhu iye anenge atova kutondiratidza kuti mamudhu anenge achitondiitira mm. Chinyi chinyi unenge atova kutongondiratidza maaction chete ndongozoona maaction ndotoona kutoti a ah, vanenge vatopfekwa wa saka nyaya yachona yakati rebeu asi ndoimwe problem iyoyo ungoitwa munyama ungoita munyama munyama ungovengwa navanhu ungovengwa nemunhu unongozvigarira ndiri pamba pangu handina kwandinoinda handina shamwari munhu ungowirana naye wototanga kudondivenga Kana ndikada kutsvaga basa ndombotiwo rega nditsvakewo basa kana mumasaluni umu ndimboshandawo. Ndikangoshanda mwedzi miviri wechitatu munhu uya wototanga kutoona kuti munhu uyu atova nemamwe mazimudhu kana mari yangu kuti ichivuya inenge yada kudorema saka nezvimwe nemamwe maproblems futi iwayo ekuti kungoshandira munhu kana muri semumba ndakatogara ndatongodovengwa zviya zvingototi nyange ndikada kushandira munhu mumba handitopiwi mari zvachose chose. Yemumba handitoiwani, ndogona tongotoshandira mahara dzimwe nguva. Saka ndatambura mukomana, mutindiona ndiri pano kuti ndizvishandirewo ka, ndizviriritire pachangu. Zvinoramba kuti ndizviitirewo zvinhu zvangu, hazvibvumi. Zvinongoda ngoti ndiswere ndakarara, ndombofambawo, ndombobudawo, kuita sei seiwo, ndoita sei. Ndoda ndikada kungotanga bhizinesi, mari iyayo dowana zvekushanda, maproblems odowandisa, hapana chinombobuda. Saka inini mukomanashi, dambudziko rangu nofunga marinzwa yana ichikumbira rubatsiro, kungava chero kuhama dzemurume wandigere naye. Havadi kana kundiona, asi havasati vambondiona. Asi murume akatoshandawo, akatouya nemari mwedzi woga woga, ndinototumira mari inotoita mari yakatowanda. Kungoshandira chete, kungosapota murume nehama dzake, asi havatendi mashoko anenge achitobva ikoko ka, anenge akatongooma. Ngototi chero nyangwe neni panapa ndava kutosvika pakutoremerwa kuti a ah, saka kumusha kwacho ndichakuenda ipapa ah, nesituation yakadai, kuzoti ndava kumusha kwacho, hama dzachona nemabatiro adzondiita munyangwe muno. Saka i upenyu hwachona kamukomanachi ndatohukonewa ini. Upenyu hwangoti hunongoda iwe wega mukurarama, hunorema. Saka handizivi mukomanachi kuti zvichaguma sei, vanhu zvichafamba sei. Kanongokumbira kubatsirwa, nyama yachona haiperi, nyama yacho chaiyo haiperi. Saka ii ndanchikumbira kuvana mai vangu tombotori nani, kuzi vanokwanisa kushamwaridzana nevamwe, vanokwanisawo kushamwaridzana ivo pachavo. Ini kuti ndishamwaridzane navo, ndikangoita sendoshamwaridzana navo, potomuka ruvengo, vanhu vatova kutorwa, kana kuti ivo pachavo vatova kutorwa. Saka ei, zvinhu zvachona notongotoona kuti zvinhu zvacho zviri kutongotostaka. Ukada kuti utsanangurire sisi, ukada kuti utsanangurire bhuti, vanenge vachingokuudzawo maproblem avo. Saka kuti uvaonese kuti problem ndiyo iri kutikonzeresa kuti titambure kudai, hakuna kana munhu wani anozvionawo izvozvo, kana kuti worega kuti edzewo pamwe zvinotaugwa nemusikana uyu pamwe ichokwadi, hapana. Saka dambudziko rakura, ende tiri kutoramba tichirirera. Saka handizivi kuti kana wondichingowaнаwo rubatsiro, handiwanewo rubatsiro rwakasimba, hama dzangu, ndigonawo kubuda mudambudziko iri. Ndoshuviro yangu kuti ndiwanewo munhu anoda kundibatsira, munhu asingadi mari. Toziva kuti maprofita nen'anga iko zvino vakuda mari. Saka ina hangu zvevanhu vanoda mari ka, ina handina mariwo, ndototambura. Nyange kuriwo kunzi ko uri muno munyika yevatorwa, wafunga kuti ndive ndizokuona kwaunenge uchida kuti ndiuye, mari yekutoti nditokwira taxi chaiyo ndotoita yemukokotera kuti nditowana yekukwira taxi ndiwe, nokuti nhamo yachona ndo inenge ichindishungurudza. Saka ndongokumbira hangu ingobvawo kwamuri kuti ei, ndatambura. Ndichitaura kudai so, vanhu vanototi ai, dzinopenga idzi. Ndozva ndatambura zvokuti kana depression chaicho ndogona kuibatwa, because pandiri kutotaura ipapa apa ndonzwa kuti ndakaremerwa. Zvekutoti ndinototadza kutoziva kuti ndingazviturirawo ani kuti azivewo dambudziko rangu kuti ndozvariri. Ando situation yandinayo vana mukoma nana bhudhi nana sekuru nevanzi wemweya ndachikumbira kubatsirwa. Ndatenda hangu. Vedare iyo ndonyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.